Right. Baba. Now ndoda chi mutaro zvizvi zvakaitika manje. Endeka musandiwesera time yangu muchininyepera bhuzi na kukanganwa ndikakupeta peta iso. Handisi shamwari yenyu nini. This is interrogation room. Handitika I want the truth. Haiwe mudhara indava kana uchida kundifinhura iwewe. Ndisiye ndibaye padheni apa wazvinzwaka. Saka unofunga kuti pana vanoita zvokutamba kanini. Handitambe newe ndiri mukuru kwauri nini. Bvunza usaunoda kuti officer in charge, constable, assistant inspector, superintendent, commissioner, detective, bomb disposal, Garwe. Vanoita segumara pachete dzakaita seweids. Ndinoranga mapenzi dzakaita seweiwa. Vanondiziva vakawanda inini. Kweni mhosva yangu ndeyechikwe inini. Imhosva here mudhara kuti ndataura mashoko andataura iwayo, ye? Mashoko avataura ekuti kudii? Ye, ndoda udzokera mashoko iwayo handitika. Wangochifarisa kade mazise vanhu. Uri nhundira mutsime wewe. Ye, uri mpiti yemunhu chaichaiwo mara patetete. Uri mpiti netundira mutsime kuti wedzise dzidhakwe. Yobva wedzise kuti chisiya musoro. Manje ka ndokudzisa gwara remusangano. You are guilty wanzwaka. Haiwe mudhara indava kana uchindisaiza iwe wazvinzwaka. Futseki mani iwewe. Everyday panobuda zuva kagara waziya kuti uri bonga iwe waiziya. Saka ukangoona zuva rabuda rangarira kuti uri bonga remunhu dhemeti. Uchiri kutondituka zvako. Manje da kukutwasura kakusvika watwasuka. Iwo mhosva yako yawaparaka ihombe zvisingaiti. Kushora nyika pajekerere. Nauka chandoda kwaurika confession nika. Then tobva taenda kukoti. Because otherwise toda kungokutongira death sentence. Nai makuru wani, ndokumbira kunyatsobvunza kuti mhosva yandamboyatsopara chaizvo inini ndeyei. Ndaudzwa nyaya dzako dzese panapa nanebhaut chiso nanebhaut mhembere. Hanzi wangotaura wakasununguka wakatodekara kuti hanzi yebhidho chigachi hari bhadhare ndere kupenga. Ndeimwe mhosva dzako idzodzo. Ndeimwe mhosva yako yepiri wakataura kuti hanzi mari yedu munyika muno mukamu haina power. Who are you? Urumbori ani? Mazimbabweni makapusa stereki mimi. Munhu akataura chokwadi kamota ari kutaura wrong kana kuti ari kupara mhosva. Bho here inini zvandatotaura izvozvo ndizvozvo. Bhizinesi rechigayo harakafa reariya zvamwari chaizvo mukoma wangu ka hariko bhizinesi reariya. Unoziva here kuti mapurojekti waka ndomapurojekti atotokurudzira kuti vanhu vaite munyika munomu. Urumbona negomfanewo. Huna kamudhara. But munhu akakwana chaicho yangaite bhizinesi rechigayo here. Zvamwari chaizvo zvazvikwezvi. Tomboti tabvisa huofisa hwese kahuri pauri mudhara. Tongoti tiri kufara padoro kamudhara. Zvamwari chaizvo mafunda anga chigayo chiriko here. Yega iprojekti manyama naiwe dadaidi seko usingafunge. Mudhara ndiudzawo something ka kutenga chigayo imari iyi mudhara. Iwa mhenoko haisikana $2,000 here. Right. Ndiudzei kuti imi motenga chigayo makuru 1,000 US moisapo. Right. Diesel imari pelita. Bomb disposal Garwe. Bomb disposal ndiani iye? Handiti zviripere pamataitoyo enyamunozvipa musada kuti pusisa kaeuta. Togona kakungokanganwa kuti tiri vasungwa tikakupetai panapa. Ndati 1 lita redhiziri imari mudhara. Mwari wokumusangano kweduka ndibatsirewo purisa. Kacheche kaka hakana kana zvakanoziya zvoona kukaputita kakazviitira magoo. Iyo muraseo unomboziva kuti inini ndiri musupport unit. Handiite zvokutamba. Zvese izvozvo bho mukoma wangu chipindurai kamubvunza hatina zuva rese panapa. Muchirumu menyuka muri kutonhora kunge mumochari. Iyo ropoma yacho iropoma rudziko isina kana mapike mabhebhe akanaka akanamirwa kumadziro. Usazvambarare pamubvunzo mukoma wangu ka. Sangana nawo katiwane kutangira ipapo. Rita redhiziri rinoita $70 murasta iwe. Wakagara ka. Wobva waziva kuti uri musungwa ka. Usakanganwa. Okay, regedza tiriwe logistics dzachona kachangamire. Kugaisa 1 bagidhi regunpowder imari iko nai makuru wani. Dhora. Okay, mira tione. Kana uchida kushurisa imari makuru wani. Iwe, kushura mahara, usada kunduzisa focus. Une mhosva ka uri kuziya nditi. Chindiudza kuti unenge wagaisa mabhagidhi mangana egunpowder mudhara. Kuti uzodzosa mari yaukatenga naye chigayo, ye? Apa vanhu vakawanda vachagaisa kavakungotenga palenda neroramiu takaendaka. Hazviko zviya. Apa vakadzi vemazistudbek mazomba vabhadhare chigayo futika vanenge vachida kutogaisa mahara. Saka profiti yacho unomboyatsewana papiko mudhara. Izvi hazvikwezvi. Ipapa unyebe kabhizinesi kakao kakafa. Apa munhu anenge atohodha bheruka anenge zvinhu zvine musoro. Unombonda ndiko zita rako iyo rasta iwo. Ndinonzi Triple C makuru wani. Fucking rubbish. Isita rudziro roro. Wakaita kana ngodzi ganya matopere, ndokuita seko.
ndakukusungira chizita chako chichocho. Chokwadi chagara chakangonaka kamudhara munyika munomuka. Tiri kudzoserana kumashure nenhau yekusapanana freedom yekutaura chokwadi. Imimi nau mungatengere chigayo after ndakulainai banga so. Never. Ndikati ndinorora hangu mari kasara kumba kwana mai kurungai. Kutorora kwacho kunotori wrong futi kamudhara. Tine mufesi wedu kaangatonganidza mari yake yakareba chaizvo yekunororaka. But last week takazogara naye pasi sevarume katikamuonesa. Nau izvezvi zvakatotenga kakahonda fiti kake kanyushepi katakaenda. Saka usapuse mudhara iwewe. Yellow. Yesa madokwana uri kuita sei chamama? Okay. Ita soka madokwana. Chekerera kamaga mambishi waiziya. Akaitwa tumaringi alongside ka maonyeni akaitwa tumaringi futika. Usadhibheka kakamhiripiri kacho ka alongside kadomasi racho rakaitwa tumaringi. Because ndiri kunzwa kakuda American gulash waiziya. Tsaga vacho vandishaira mhosva ka. Saka ndakutobuda kandakauya ikoko. Vanosunganiko ndogona kutosiya ndachipisa kachipolice station chavo ichocho zvikadhako. Vanga vachizviti bomb disposal makarwe kudidi. Vari kufungidzira kuti hatisi kudhabhuraka kuti manebha Lucas. Okay kamadokwane bho. Tsaga rega nditi dha. Comrade, mira yakati. Get away ndakubaya ini.